Jonathan. Why is it? Ayo, where say? Hey. Kona textila kana uchita yako ya unoita usavume kumbomiswa usavume kumboreruswa kani sebepa chingoramba uchiita yako kona nyango wakakuti uri kamufana iwe chingozvita kamunhu kamuhombe chero wakakuti futi kauri mufana iwe chingozvita futi kani muhombe usavume kungotsikirirwa futi pasi usavume kumboshandiswa kana satani usavume kumbotsikirirwa kana pasi usavume kumboshandiswa kana satani. Wakati kutirerudza sebepa Mwari vanoramba futi vakangotitega zvinhu zvinotoita zvinorega nekuti Mwari wakatigogodza unozarurirwa saka iko zvinoda kuzarurirwa usavume kumborerutswa sebepa exkila ndatiramba futi vakatsinga nyangwe futi vakakuti uri kamufana iwe chingozvita futi kane kamuhombe chero vakakuti kauri mufana iwe chingozvita futi kane kwemuhombe usavume kumborerutswa futi sebepa usavume kungotsikirirwa kana pasi usavume kungoshandiswa kana satani waratidze kune hobho futi kamapatani nepatani rekuperi matani rangu vakanyanya zvekutodzia zvekudaro waratidze kuti isu futi tine nharo vachada kuya vachida kutiviringa vachida kutirisa isu namwari moto ndowapisa saka ndati wauti yese tinowabatisa ende futi exkila waudze kuti hatishandiswe nasatani ngoma tine hobho futi kani tine patani chero vakada kukusaisa wachikuti mufana iwewe futi kachingozviramba chingozvita futi kamunhu muhombe usavume kutsikirirwa kapasi chingozvita kane munhu muhombe usavume kutsikirirwa pasi nyange vachida kukuerutsa sebepa yese yaunoita futi wachikuvheta wachifunga kukumisa basa raunoita wachifunga kutorera kamari kawawana iwe ramba uchingoshanda ramba uchingoita yaunoita usavume exkila kutomiswa nasatani ngoma tine hobhokati nemapatani nyange vachida kutitumira kana satani ndozvikuka handibvume kurerutswa sebepaka Mwari vanoramba vakangotitega wakati inoka unozarurirwa mukova saka ndati ini ndanopinda Mwari vachangondidhaivhita ira dzangu vanongondikontrola saka ndati wauze patanito waratidza exkila usashandiswe nasatani chero wachida kukuchinjira patani wauze kuti ndiwe une hobho mafashani koma une hobho futi une patani wanoda kungosaisa wachida kukurerutsa sebepa iwe zvirambe chero wakakuti futi uri kamufana iwe chingozvita futi kane munhu muhombe chero wachikuti futi kauri kamufana iwe chingozvita futi kamuhombe usavume kurerutsa sebepa usavume kuitwa peru ndatokuudza ini janox that's what why we are saying yaman ayo waibata sizouema